5 years. Uri graduate. 5 years tichidanana, no marriage. Kana kukurota chaiko chaiko handisi kukurota, ndikutorota vamwe. Buda Tony. Buda mota mangu. 5 years tichigara. Hapana kana kurotana kana kudii, kana marriage hapana kana zvinhu. Urikuona iwo? Uri kundistudy. Mhepo dzauda kundiitira Uda nhasi. kundidzidza nda university. Nhasi uda kundiitira mhepo dzakaipa, but okay, no problem. Masimba. Makizi emota. Masimba zvekuti akuramba nawo uda kutora Makizi makizi emota. ndezvei? Urikuona iwewe? Watojaira tukaramba narume unotora zvinhu handiti? Masimba. Ichi ndikuchipisa. Masimba. Tora this thing. Ko wafarisirei kukangira miye nzinzungu dzembeu? Ndikuipisa. Iyi ndo mota yangu manje. Iyi mari yangu yakatenga chinhu ichi. Watiziva? Wakandidhonzesa man'in'in'in'i uchiti uri kuda zheve, ndikakudhonzera. Kundifadza. Dama pasi. Izvo zvinotirwa izvo zvinotirwa murudo. Ipopo tova sistaira nemamwe mastaira andisingakwanisi kutaura. Uzandiudze zvinhu zvaunoita murudo. Ndezvemurudo Mudhogwani izvo. chaiwo chaiwo, kana tsvimbo yako ndainanzva iyi. Wazvinzwa? Unoudza kuti Ndezvemurudo mota izvo. watora. Ndezvemurudo. Handisi kukwanisa, Masimba. Uchachipanobheta ichi. Alright, uri Ichi kuona? ndo chauchapanobheta. Ini ndotoita list yauri kuona navo. Ndine list yauri varume vese You vari navo, see ndine my list lawyer. yavo. You see my lawyer. Ah, Ichi uri kuona inini? changu ichi. Chino ngatisangane. Chiuno chinotangira muhapa sechiostrich. Hausi kundiziva inini.